Lilo imanjika anozoti 1 2 3 kana tawina 2-0 and above anopedza. So we're speaking in English in Dynamos now because our coach is wide now.
Nyaya dzakanaka chose nekuti kana sekuru vasvika panzvimbo kudai soka ndakabva kubocha netsoka nezuro ka hatunoona kuti handinange ndiripo paya paZBC chokwadi ndanga ndichifamba hone kana bhusi yangu yanga yatopera hazvina kumira mushe but pandanga ndakarara ini ndataurirwa kunzi aiwa kobo zvikurova nhasi tiri kutozvambura kuseri nekuseri sengoma yemazioni hapana chekumirira asi ndiri kuti 2-0 tichipedza kunde muri kuonawo sei ndonyaya yacho ka ndonyaya yacho nayo mbiri idzi ndataurirwa zvikanzi mbiri tobva taenda Dimbare uchama manje tikupisa baba Dimbare timu yenyika baba yadzoka 7 minutes abona bukone yadzoka zvakare baba nekuti tinovatsigirira kuti Zimbabwe ende mberi vachivhayo nevatagurei chaonza uchi baba na chaonza na chairman wedu chaonza nedhimbare yedu totenda nayo Joe totenda na Mnangagwa nevese vana vanetikombaedza mukati meupenyu hwedu tikomborerewo na Mnangagwa wedu na chaonza tovakomborera na Africa Bet yedu vese Jehovha titungamirire nhasi zuva ranhasi 2-0 Dimbare inowina 2-0 tunya tairowa 4-3-2 inonzi 4-3-2 handisi nhasi ka takutangidzisa futi unoziva tikutangidzisa takutangidzisa kuti 4-3-2 futi handisi Simba Bhora kana yazotamba zvayo inogoisa 1 but favor of Dynamos ka tine 3-0 clean sheet handisi Simba Bhora yakafa ndoda kutaura inopedza ihombe iyo bhora remurungu baba murungu muhombe hanye takawerenga mapasi kusvika pa 20
mapasi. Murungu achitaura, haya murungu anotaura bhora. Murungu muhombe. Bhora raSpain. Bhora raSpain rinotaurwa nemurungu. Wanhu wake ndoechi? Ndowebhora. Frank ndoechi? Frank mahwani. Ndowebhora Frank. Lilo yashasha. Lilo imanjira. Anozoti 1 2 3 kana tawina 2-0 and above. Anopedza. Leroy anopedza. Anozouya mumafans obva ati uyai mose. Leroy anopedza. Asi Frank chakacha isusu kobo wapindira vanomuziva achidi muti Flamingo. Nhasi hatisi kumisa 3-1 go aggregate ma1 aya 3-1 yo yarohwa nedhimba rega ndio ichangorohwa neArgentina nhasi futi zvichienda zvakadaro hatisi kumira pari kutoda salt and sugar solution kuti muite sei pedze nyaya apa hamuipedzi dhimbari haisi kumisa mwana wese papo yebo ini ndonzi kule sambuda handi wazona mzukuru ndonzi kule sambuda wona kaiwe zakanzi kudi apa hanzi God loves Dynamos handi wazona hanzi hashi 7 million saka 7 million dzikutouya nhasi uno handi wazona kuzotora 3 points sekuru nhasi prediction munoti tikurovanga tikuda nhatu tikuda nhatu kwa 0 aiwa ati havafane kudzosera ndoiri arirohwe nevanhu vesimba ndevesimba avo kwete bhora havasi vebhora avo handi wazona nyaya dzakanaka muzukuru chokwadi kuno kukakwarari hakusi kumapurasi kunogovoye kwarari hakusi kumapotatoes hakusi kuzozvemapotatoes kuno saka mukuti nhasi vanofa isusu tinotofa taedza tikuti tinofa taedza waibara kuno hakusi kumapurasi uko zvokuti vauya nekakombi kavo vachititsadza isu tsadza hatizi wese isu tinongoedza bhora mugedhi abhero tinongoti abhero mhoro takangopedza nawo prediction yenyu nhasi yakamira sei aiwa 2-1 takangopedza Frank anongopedza tabva tajoinwa na1 chitova hanzi payakarira napo mvura inodzoka achizokwera nepapo nekuti haifi yakachinja direction yekuti yaira naapapo yoro vhura megwanza chinda yakadai payakarira napo chiwina 0 izvozvi nhasi inowedzerawo nekuti chibage chikanewo nemvura chinoita chisumuka kusvika chasvika pakubereka saka nhasi pangaite nhatu oro kupfurikidza kuziva kuti dhimbare iriko isusu scoreline yedu yakamira yakadai so tikuina 2-0 Captain Nyawa vane gobhora raive naro pane pano pachashamiswa nevanhu madefenders ndio ari kugohwesa nhasi hakuna strike ari kugohwesa bhora remurungu tatoona kuti rakasiyana nemamwe mabhora ese anga tichiona saka isu tikutarisira kuti vanhu vari kugohwesa vanhu vari kutamba mudealing necp yedu ndo vanhu varichagohwesa saka apa gobhora tikutarisa kuna Captain Nyawa vane gobhora nhasi mota yakanaka chichemo changu chihwana mana marefu vakomana ri kuita dealing takati ikakurisa nditiko nani achingorara patime iri kuzowedzwa nemarefu handitiko ishoma wangu ndaona game redhimbare nekariba last time ground mu andaona kuva nebhora iyoro I think second half takakwanisa ngoona maybe 20 minutes the rest the time ese naingoita sei aingorara saka toti marefu atarisa ipapo handitika quickly ndiyangu chaikozoona todzona 10 minutes handitika zotodzona 10 minutes handitika kana munhu achidelaya kunongoti bhora padiki munhu arara padiki bhora rarara handitika ngaba the time isusu tayakopedza kujiwa kana kuluza kana kuwina zvinowanika asi Simba Bhora chinhu chedu atimire kuisapota itimu tichatoisiya kuisapota tadzoka ku-D2 Simba Bhora ndoida Simba Bhora ma1 inini hakuzandityire itimu yangu Simba Bhora chandongoziva ndechekuti amai kana vakarara mubhawa ndivarasi kana mai vakarara mubhawa ndivarasi mama ndimama ende chikomba chamama ndibaba Simba Bhora ndo timu yangu Simba Bhora ndo timu yangu Simba Bhora ndo timu yangu handiirase kusvika zvanaka handiirase kana baba wakarova bhurongo ndidhedhi wako unototi dhedhi Simba Bhora ndo timu yangu haatopedza masports takatopedza kare ichi ndo chinhu chedu manje zvitsvuke zviite sei aiwa nhasi tiri kuhwina dhimbare yakahwina udhara yakapisa udhara hapasina mazuva ano ichapisa dhimbare kwane inonzi Simba Bhora chinhu chedu tichifamba nedynamos waziva
apa semafans eDynamos tabatikana bhora isina kana magobhora fatibata zvisingaiti but tikufara hedu kozi kwakauya coach munyowani but number 14 at costa number 14 at costa zvisingaiti hatisi kufara pamusoro pake number 14 azombudisa nguva dzaenda hatisi kufara inini was Dynamos supporter and I can say the team played very well. I appreciated the pressure that they put in the second half. I think the result was fair, I can say that. Dimba ratamba bhora zvakanaka-naka. Chazonetsa choti ref angaita kakufevhawo angane sidewo singaziva kuti side rake apo hamari here but dimba ratamba yakaramba yakadaroka kana panumber 1 chaipo chaipo ndikuona yaenda panumber 1 chaipo. Tabhadhara mari isusu kuzoita 0-0 here amana musatidaro. Dynamos kam ndaisadaro. 0-0 here kubhadhara ma$5 ndakatoishandira mariyo 0-0. Kumana kakasungwa makumbo sungwa mbira dzakondo chaidzo vese hapana watinombotanga vese vanga vakasungwa makumbo hapana zvazichibuda nhasi ma1 chaiwo. Hatina kuchema zvazvozi murungu atoa bhora timu iri kutacha matikiti akazvotodaro zvekutoti tikunakirwa saka Scotland ka kwaingubva kwako harindazi kwako iri kufa murufaro munoona ichiika vaziguruka nyaya dzinoitika ndedzekuti pamwe pachona patinoudzwa paipaika musika vanhu vanotitaurira nyaya idzi but pane padzinozofira hani munoona vafana ava pane pavaudzwa nakocha havana kuita saizvozvo hani munoona havazoita kakurasika but zvisineika tiri kuti aiwa tinotenda coach zvaitika izvozvo hazvina kunyanya kuipa handiti nhasi toinongawo nyama mangwana tinotadza but aiwa kuwa no draw yakadai soka tinototenda chaizvo bosi chakaipa kuti tinzi tadyiwa but zvaitika izvi aiwa inini mufaro wangu ndichiri nawo nekuti 1 point yakanaka Scotland yabhubhudzirwa hani mazvona neimwe yacho yakwapaidzwa izvezvi takanaka patiri saka aiwa madhimbare toti aiwa bhora mutambo ndo zvazvinoita seizvozvizvi avakomana tiri kufara zvedu haiwa hatina stress dhimbare pairi position yatiri iyoyo iri bho dai zvazvichinzi tazorohwa tine zvatati tichizotaura pamusoro pemurungu sevanhu vatema asi zvisinei murungu tamisa pasafe side but chikonzero koseiwo vanhu vanga vakasainiwa vacho sei vanga vachinzi vachatamba hatina kuvaona vachitamba zvatadza kuchinja sei but takutokumbirawo ikoko kumusoro kuti dai vanhu ivavo vacho ivavo vanga vachinzi vachatamba nhasi dai variwo vatamba handiti tamboonawo performance tizotaura apa hatina chatikumbotaura because zvatagara tichisiona ndizvozvo zvatati tichingoona handiti but makatisiro vanhu vacho vamuri kutimami ndo vamatenga ndo vaapo togona kumbotaurawo zvimwe so far hatina zvatiri kuti taakutaura so far. Alright, for what I have seen today, it's football. Bhora rine 3 results, win, lose, draw. And it seems kuti Simba Bhora yakauya yagadzirisa mistakes ayo. They have lost to Dynamos away. But this is they have came prepared for this match. So today, win, lose, draw is part of the game. I accept kuti we were expecting a win Kurufaro Stadium, but Bhora rine results matatu. To the coach and the entire team, Dimbare Bhora. Ini zvangu sesupporter yeScotland. Dimbare ndo yakatanga. Ndiri ndichisupporta. Saka nhasi ndarwadziwa. Nekuti ndandati yangu timu zvairi kutamba iri kubaba field. Saka ndofanira kuti kusupporta timu yangu yekutanga. Saka ini ndazondirwadza mastriker eDynamos. Vari tinoti chike. Havapase bhora kune vamwe munhu waanoda kumwisa ega bhora saka izvozvo ndozvo ndaona chete mastrikers ngangodzidza kuti bhora rinopaswa bozi iyoyo haungamwisi bhora uri wega wobva naro uchienda uchizvivenga zvako pekupedzera wotorerwa hai ndarwadziwa saka mastrikers edu ngadzidze ngopasawo bhora gemu ndizvozvo gemu tainjoya vakomana vangu vachitamba chero zvazvo zvazongoita mangange but gemu tariona vakomana vangu vachibhura dhansi isu vakomana veDynamos aiwa dhansi vachibhura but fana mutasapo next time tikatenge Nathan Roman angaziri kutamba kuScotland
tomutenga pazvinhu zvese hapana natandanyepa chatangofara chinwa yapadhusi dhimba radraw handidika but Argentina ikuhwina zvanhasi waiziva Argentina ikuhwina zvanhasi ibva yapedza bhora. So we're speaking in English in Dynamos now because our coach is wide now. So I think we'll try next time, man. So we'll be okay. Our defense was okay. Landu got the man of the match, you know. So the game was okay. Okay, we need to try to. Have you seen that? Landu is playing well, and then what I'm saying, the man of the Dynamos. Okay, our mid, we just need to improve. We just need to improve on our mid. Our mid was a bit shallow, eh? What I want to thank is our coach is good. He's trying his best. Now, for now, we need to improve on our mid. The mid is a bit shallow now. So our mid, we need to improve on that. Yeah. Thank you guys. Nomeni mapesa ngangodzwa kuZimbabwe sezvakaita mapfumo. Nomeni mapesa ngangodzwa kuZimbabwe. Tine zvikore tinaye hatirambe seDynamos but ngangodzwa kuZimbabwe. Chinhu chaiva chinhu wani. Ndo kurukura nekufara zvaitwa neSimba nevamwe Harare. Asi aiwa chokwadi bhora ratamba zvakanaka hatina kublema notenda Ishe Jehovha musoro mudenga Mwari watisungure zvakanaka notenda Ishe hazvina mhosva izvi zvaitika bhora is a fair draw, it's a fair game, good zvatambwa hapana munhu azitsomwa kana aziwewe ndiwewe ndibani asi nokuti tinotenda Ishe Jehovha mupenyu wazvitai baba mandiisawo parugare mandiisawo paindalife ndotenda neupenyu hwangu nenyika ngarifarireo ini ndiri mudzimbare ona ita sezvandiri